tenzende tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwike ndimwimo tungamire tenzende tungamire semwana onyaradzwa unganyaradzwe nyanza mananda anomunzwa kana matinyarara emwete tenzi wenyanza tenzinde. Kwazwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Rhodzi ari kutiisira musign language. Mufundisi kwasai vateereri? Vateereri, tinokuchingamidzai kuprogramu yedu The Second Coming of Christ. Tinoda kutenda nhasi hurukuro yedu nemusoro wenyaya unoti The Antichrist and the Second Coming of Christ. Yes. Antikristu nekudzoka kwaKristu. Yes, the Antichrist and the Second Coming of Christ. Yes. Toda kudzidza tichitangira mubhuku raRevelation, Pastor. All right. Chapter 13, verengerai vateereri vedu verse 2 kusvika pa3. Zvakazarurwa chitsauko 13 vhesi ya2 na3. Chikara ichi chandakaona chakanga chakaita sengwe, netsoka dzacho sedzebere, nemuromo wacho semuromo weshumba. Shato ikachipa simba rayo nechigaro chayo choushe namasimba makuru. Mumwe musoro wacho wakanga wakaita sowakakuvadzwa kusvikira parufu, asi vanga raifanira kuuraya rakanga rapora. Nyika yose ikashamiswa ikateera chikara. Mune zvimwe zvidzidzo zviri kumashure vateereri, ndimai takamboitsanangura kakati kuti asi zviri kuedza kutsanangurwa nendimai tichiti tikasike kusvika pachidzidzo chedu. Panotaurwa mubhaibheri zvezvikara kana nyanga, muchiprofita panenge pachirehwa umambo kana kuti makingdoms. But umambo huri kutsanangurwa panapa huri kunzi hwakaonekwa huchibuda mugungwa, ndobva waonekwa huchipiwa masimba neshato, ndobva waonekwa uchimboita kunge waita ronda rinouraya. Kutsanangurwa kwenhoroondo yeChristian Church payatanga kare ine muzinda kuJerusaremu, headquarters yakazoenda kuRome. Vari ikoko pane dzidziso yakachipinda muchechi asi ichitangira kuna Satani, ndobva yatanga yakuwanikwa mukati mechechi, ndo pakatanga kudzidziswa zvinhu zvisingaenderane neBhaibheri. Saka panguva iyoyo ndo kunamata kwakabva kwatekeshera pasi rese. But nhoroondo idzodzo dzichifamba dzichidaro mumadark ages, patakazosvika mugore ra1798 chechi painge yane muzinda kuRome yakonzera zvese izvi nenhema kuti dzitekeshere. Pane zvakaitika nguva yezvekuti zvakatoita kunge zvinonzi chechi yazofa, ndo vanga riri kutsanangurwa nzi vanga raifana kuuraya rakazopora. Maybe kuti patijeke 50 Pastor, verengai verse 5 to 8. Okay. Vhesi ya5 to 8 pana zvakazarurwa 13 ipapo. Zvakazarurwa 13 vhesi ya5. Ipapo chakapiwa muromo unotaura mashoko makuru nezvokumhura. Chikapiwa simba kuti chizviite mwedzi na42. Chikashamisa muromo wacho kuti chimhure Mwari nokumhura zita rake netebhenekeri yake naivo vanogara kudenga. Chikapiwa masimbawo kuti chirwe navatsvene nekuvakunda. Chikapiwa masimbawo pamusoro pamarudzi ose navanhu vose nendimi dzose nendudzi dzose. Vose vanogara panyika vachachinamata, ivo vasina kunyorerwa zita ravo mubhuku yeGwayana rakabayiwa kubva pakusikwa kwenyika. Ndo chimiro changa chane church mazuva yanga yane headquarters kuRome munguva yemadark ages. Pataurwa zvekumhura munguva yemufundisi, zviri Mwari zvaidzikisirwa. Ndo pakatanga kuuya dzidziso dzekuti zvinogonekwa bedzi naMwari zvaiita kunge zvaakugonekwa nevanhu. Sevamakambotidzidzisa kuti for example anoregerera chete zvivi ndiMwari. But munguva iyi muchechi
manga maane vanhu vaitora chinzvimbo ichocho sekunge vanogona kutoudza munhu nekutokuregerera zvitema vanhu vachitoendawo kune mumwe munhu kunokumbira ruregerero kuti varegererwe. Saka ndo pari kuburitswa pfungwa yekunzi kumhurwa kwaMwari kwanga kwakuwanikwa muchechi panguva yakadai. Zvikanzi pamusoro peizvozvo vachiita zvese izvi zvinopesana neshoko hanzi vakazviita kwe42 months. Mukudzidza kwatakaita pastor sezvatichazoita muchikamu chinechi toda kuona kuti 42 months because 42 months pastor makore mangani 3.5 years nenyaya yakadai bhaibheri ringabva rasadharara kutsanangura nyaya iri kungoitika 3.5 years chete muchaona kuti inguva yakati rebei yakaitwa zvinhu izvi nechechi. Saka pazopedzisira pakutaurwa kunzi vese vanogara panyika vachanamata futi chimiro chechechi payanga ine chimiro icho kuti vachatera zvakaitwa nechechi vakaitwa nechechi. Yeti taona kuti zvaiitwa nechechi zvaibva kuna Satani. Kureva kuti pari kuburitswa pfungwa yekuti mumazuva ekupedzisira vanhu vachanamata futi Satani kuburikidza nekuteerera chechi. Handiba pabataka. Saka pandinoda kuti mutitsanangurei pastor chii chakaitika patinganyatsoti ndo patanga kuwana chechi ushe hwawo makambopatsanangura patinganyatsoti ndo patingati apa potanga kuti tigone kuzokaunda nguva yataurwa yakunzi yakasununguka kuita nhema dzese idzi nguva yakadai. chechi payakanyatsokuwana masimba akakwana mushure mekunge yaparadza madzimambo matatu aiti maheruli makambotaura maheru mavandals nemaostrogoths. Maostrogoths vaive muroman empire kandudzidzi kueurope right. Yes. Maostrogoths ndo akazopedzisira akaita nharo akapedzisira kuparadzwa muna 538 AD. Saka 538 AD kunzi chakapiwa ronda raifana kuuraya zvakaitika rini. Saka ronda iri muna 1798 chii chakaitika pastor? Chechi yakanga yakushungurudza vanhu even nemadzimambo zvakakonzera kuti mamwe madzimambo avenge chechi nekutosomukira chechi sezvakaitwa neFrance mumazuva aNapoleon. Right. Saka Napoleon amukira chechi akabva atuma army commander wake General Bethia kuenda kuhondo achinorwisa imwe instruction yaive kuti endai munobata mutungamiriri wechechi muuye naye ari musungwa. Saka vakatoenda kuRome ndobva vaenda kuRome ndobva vanobata mukuru wechechi kwakuenda naye kuFrance achibva aneswa mujeri akatofira mujeri. Right. Saka ipapo vanhu vese vakapururudza vakati chechi yanga ichititambudza yaparara ndoronda rakapotsa rauraya chechi but yakararama asi yakararama kuratidza kuti rakazopora rakazopora. Saka muri kuona kuti kutsanangurwa kuri kuita chimiro ichi vateereri nyaya iyoyi inotsanangurwa futi muna Daniel. Daniel chapter 7 pari kuita kunge toda kungoti picture yacho izare chimiro chechechi mazuva emadhaki ages chioneke zvechinge chave. Daniel 7 verse 25 verse ya 25. Yes. Uchataura mashoko okumhura okumusoro-soro uchaparadza vatsvene uye uchatsvaka mano okushandura nguva nemirayiro ivo vachaiswa mumaoko ake kusvikira nguva imwe nedzimwe nguva nehafu yenguva. Ndose muchimiro chaiwanikwa muchechi mazuva enge ine muzinda kuRome pari kunzi panapa kumhura kwadzokororo ndobva pachinzi kuuraya vatsvene kuvatambudza ndo chimwe chaiitika nguva iyo yaive nguva yemapersecution vanhu vachiurayirwa vhangeri ndobva patsanangurwa kunzi kuchinjwa hanzi pachaita kufunga kuchinja mitemo yaMwari ndobva panzi zvichaitwa rechirungu rinoti times and half a time kwenguva nedzimwe nguva nehafu yenguva. Zvinhu zviri kuitwa izvi zvekutambudzwa kwevatsvene pastor takazviona nezvekumhura kudzikisira Mwari tazviona patoda kungoona mbichana pari kunzi nguva iyi chechi yakafunga kuchinja mitemo yaMwari. Mitemo yaMwari inochinjika here pastor? Because pashanzwa vari kunzi vakafunga sekunge zvinonzi havana kuzobudirira kuchinja yeti patakadzidza takatoona mimwe mitemo yakachinjwa kurevei because kana ndichiri kuyeuka vateereri mimwe mitemo yakachinjwa zvisingawanikwe tsigiro yacho mubhaibheri pamitemo ine 10
mutemo wechipiri unoti usazviitire zvifananidzo zvakavezwa kana kupfugamira unga mufananidzo wechinhu chiri kudenga kana chiri panyika kana pasi pemvura. Hanzi Mwari haadi kuitwa kwazvo nekupfugamirwa. Iwoyo wakachinjwa munhoroondo yechechi yemakristu peinge ane muzinda kuRome nemutemo wekuti rangarira zuva resabata riri zuva rechinomwe revhiki. Wakachinjwa zvakare kuiswa pamusi wekutanga wevhiki inova Sande. But bhaibheri manje harisi kuita sekunge zvinonzi mitemo yakachinjwa, riri kuti akafunga. Pfungwa idzi isi tiri kutoona kuti yakachinjwa. Chii chakanyatsoitika pa? Inochinjika here mitemo? Pachokwadi chaipo chaipo mitemo yaMwari haichinjwe, hapana munhu ane simba rekugona kuichinja. Ndo pachokwadi. Ndo pachokwadi. Saka edzai ndoti reconcile pfungwa mbiri idzi. Now regerati tikaverenga kuna Daniel 8. Daniel 8. Verenga 18. Pavhesi ya 25. Iverenge 18. Panoti zvino nokungwara kwake uchafambisa nhema neruoko rwake. Uchazvikudza mumwoyo make nokuparadza vazhinji vakafarara. Right. Uchamukirawo muchinda wavachinda asi uchaputswa zvisingaitwe neruoko rwemunhu. Isemu chechinotaura parunzi ichafambisa nhema. Ichafambisa nhema. Right. Now panonotiburitsira kuna zvakazarurwa manje. Kubuditsa kuti kudii? Kuti mutemo unogona kuchinjika here. Ndo pandiri kuda ipapa. Ndo pandiri kuda ipapa. Tikaenda pana zvakazarurwa. Regai tiverenge chapter 11. Chapter 11. Vhesi ya 19. Verse 19 pastor. Ipapo temberi yaMwari iri kudenga yakazarurwa. Areka yesungano ikaonekwa mutemberi yake. Ipapo kukaonekwa mheni namazwi nokutinhira nokudengenyeka kwenyika nechimvuramahwe chikuru. Muri kuti kudia? Johani akaratidzwa kudenga kwavhurwa. Ndobva aoneswa temberi. Mutemberi umu ndobva aratidzwa areka. Maigara mitemoka. Now munorangarira takambozvidzidza kuti Mozisi paakanga anzi naMwari ndivagadzirire nzvimbo tsvene kuti ndigare pakati penyu. Akaendwa naye mugomo. Ndobva aratidzwa kudenga. Temberi yekudenga. Right. Ndobva anzi chienda unogadzira yakafanana naiyo neyatakuratidza. Okay. Nefenicha yacho uise arrangement dzawaona kudenga. Okay. Saka mutemberi yepano pasi musanctuary Mozisi paakaisa areka aikopa oda yekudenga. Maareka epano pasi ndo maakaisa mahwendefa emutemo achikopa sezvazviri kudenga. Alright. Anditi wazviona? Nekuti anonzi mahwendefa esungano. Uko areka yesungano. Saka mitemo iri kutaurwa iyi. Saka original yetemberi iri kudenga. Kwakatorwa plan. Mufananidzo wacho, pikicha yacho ndo yaive pano pasi. Saka kurava kuti saka tiri kuti mitemo originary iriko kudenga. Pano pasi ndo paive nekopi. Saka vanhu kana vakachinja kopi vasina kuchinja original iri kudenga. Hapajeka manje. Ini pandodaura manje famba napo bedzi ndepekuti muone chimiro chiri kutaurwa chapinda chechi. Saka mitemo iriko kudenga original haichinjike. Pandoda kuti tinyanye kutenderera pastor pane pamaverenga panzi pakatanga kufambiswa nhema. Vateereri chinhu chaiitika munguva iyi hakusi kwekuti mitemo yaichinjwa chete vatsvene vachiurayiwa. Even dzatinoti doctrine, dzidziso, kwakatanga kuiswa dzenhema dzichipinda mukati mevanhu. Maybe katitange tapesa penguva pastor. Papa chinzi nguva ndione kuti muchiprofita nguva inokaundwa sei. Ezekiel chapter 4 verse ya 6. Ezekiel 4 verse ndeya 6. Zvino kana wapedza mazuva aya uvate pasi norutivi rwako rworudyi kuti utakure zvakaipa zveimba yaJudha. Ndakakutarira mazuva 40. Zuva rimwe nerimwe urifananidze negore. Bhaibheri riri kuti muchiprofita kana tichiverenga nguva zuva rimwe chete rinenge rataurwa mubhaibheri. Chiri chiprofita chiri kutaurwa teereri rinomirira gore. Munogona kuzverenga futi pana Numbers 14 verse 34 kuti one day represents 1 year. Handitika? Saka toda kuti tuone imimi mandudza mamusingazoni ndikuda kukutrepai. Mandudza gore ra538 nera 1798 rakasungwa mukuru wechechi riya.
ndoda kuona kuti rinokwana here panguva dzataurwa muchiprofita. Okay. Because hanzi chechi mazuva yakazviita kwenguva nedzimwe nguva nehafu yenguva. A time times half a time. Okay. Saka toda kuona kuti nguva iyi yakareba sei. Alright. Saka zvatinoita vateereri kungotsvaga mubhaibheri pamwe panotaurwa nguva iyoyo futi. Okay. Bhaibheri unofanira kuzvidudzira rega. Pandakaona pastor pari pana zvakazarurwa 12 Alright. verse 14 nevhesi ya6 zvakazarurwa 12 verse 14 nevhesi ya6 kungotsanangura semuchinhu chiri kutaurwa pamusoro pechechi. Ipapo mukadzi akapiwa mapapiro maviri egondo guru kuti abhururukire kurenje kunzvimbo yake kwaanonochengeterwa nguva nedzimwe nguva nehafu yenguva kwaasingavonekwi nenyoka. Verse 6. Verse 6. Mukadzi akatizira kurenje paakagadzirirwa nzvimbo naMwari kuti vamuchengetepo mazuva ane chiuru china 260. Right. Kana mateerera zvakanaka vateereri, panzi mukadzi uyu akachengetwa naMwari for a time, times and half a time. Ndobva verse 6 yazvakazarurwa 12 yadzokorora futi kuchengetwa kwemukadzi uyu ikati akachengetwa for 1260 days. Kureva kuti time times and half a time Right. zvakangofanana nekuti 1260 days. Saka isusu zvatakuita vateereri, chibvisai zviri kunzi kwenguva nedzimwe nguva, chisudurudzai. Tasara taane 1260 days. Ndonguva yekutaurwa yechiprofita yaitwa zvinhu zvakaipa izvi nechechi. Saka isusu tati manje muchiprofita ndozvataura bhaibheri. Zuva rimwe chete rinomirira chivateereri gore. Saka kana dziri 1260 days dzinomirira makore mangani? 1260 years. 1260 years. Tiri kuuya ipapo mai manje. Ndoda kuti muverenge zvakazarurwa 13 verse 5. Zvakazarurwa 13:5. Ipapo chakapiwa muromo unotaura mashoko makuru nezvokumura, chikapiwa simba kuti chizviite mwedzi na42. Muri kuona here kuti nguva iri kuramba ichitaurwa pakasiyana yambonzi time times and half a time, apa ikanzi 1260 days, apa yakunzi 42 months. Mukatora ballpoint pamuri vateereri ukati 42 ndo mwedzi yataurwaka. Mwedzi wemubhaibheri une 30 days. Hatina hedu nguva yekuzvidzidza pano woti 42 times 30 uchaona kuti inokupa 1260 days. Saka kureva kuti pari kunzi 42 months nepari kunzi 1260 days nepari kunzi time times and half a time, chinhu 1 chiri kungoreva 1260 years kana maa muchiprofita. Saka pandoda kuti vateereri vasare vachiita patichanzwa kambo. Vateereri, kana muine popoindi padhuze kana pekungonyora pasi, mufundisi vati chechi mumazuva ayo yaane muzinda kuRome yakawana masimba kutanga gore ra538. Imi michinyorai 538 moeda 1260 years. Tione kuti anza yamunobuda nayo inobuda here pana 1798 pakasungwa mukuru wechechi achitorwa kubva kuRome ndobva afira mujeri. Vosara vachiita timbonzwa kambo. Thank you, Pastor. It's
Tinomuchingamidzai zvakare vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu Andikristu nekudzoka kwaKristu. Toda kutenda. Yes. Ingopedzisai kametse katasiya tapa vanhu kaya. Ndoda kuti zvipinde mupfungwa mevateereri vedu abate ipapo. Tiri kutarisa nguva yatazoona kuti yakaitwa mabasa aya nechechi. Yatazonzwa kuti yakaita 1260 years. Dzinotangira pa. Dzichitanga muna 538 AD. Saka mukaedha 1260 na 538 inotisvitsa pana 1798. Ndizvozvo. Ndiro gorewo rakasungwa mutungamiriri wechechi akanofira kuFrance. Zvinhu izvi zvirimo munhoroondo vateereri. Patauda kuti tione haasi zvakazarurwa chete pastor naDaniel vanotsanangudza chimiro ichi chaive chaane chechi payanga yaane muzinda kuRome. Pauro anotsanangudza futi chimiro chimwe chete ichocho. Inzwai matsanangudziro anoita Pauro pana 2 Thessalonians chapter 2 verse 1 to 4. 2 vaTesalonika 2 verse 1. Zvino tinokumbira kwamuri hama dzangu pamusoro pokuuya kwaShe wedu Jesu Kristu nokuvungana kwedu kwaari, kuti murege kukurumidza kuzununguswa pakufunga kwenyu, kana kuvhundutswa, kana nomweya, kana neshoko, kana nemwadi inonzi inobva kwatiri, muchiti zuva raKristu ratosvika. Ngakurege kuva nomunhu unokunyengerai nomutoo upi noupi, nokuti harisviki kana kutsauka kusati kwatanga kuuya, nomunhu wezvivi mwanakomana wokurashika asati amboonekwa, iye unorwa achizvikudza pamusoro pezvose zvinonzi Mwari kana zvinonamatwa, nokudaro kuti unogara mutemberi yaMwari achizviita Mwari. Matsanangudziro ari kuita Pauro munguva yake ari kuudza vatendi vaiveko kuti weduwe Jesu haasi kuzouya kusvikira nyaya iyi yatiri kutaura maiona. But matsanangurira aPauro manje haasi kutsanangura zvekuti unobva wakurumidza kuona kuti chimiro chachaane chechi. Pauro ari kutsanangura achita kunge akanyanya kusendamira kuutungamiri hwechechi nguva iyoyo. Saka ari kushandisa reva rekuti munhu uyu poita kunge pari kurehwa munhu 1 but ari kungoreva utungamiri hwaiwanikwa nguva iyoyo. Saka Pauro ari kuti chekutanga kutsauka kwakaita chechi ichizosvika chimiro ichi zvakaitwa nemunhu, matobata zvandiri kureva utungamiri zvakaitwa nemunhu anogara mutemberi. Kureva kuti munhu ari munyaya dzekunamata tichazozviona. Ndoda kuti mumbodzwa bedze matsananguro ari kuita. Ari kuti munhu wacho anogara mutemberi anozvikudza achizviita Mwari. Handitika ari mutemberi orwa nechokwadi chese. Muri kumuona munhu asi achirwisana naMwari. Ndo toti chikana chiti ma-identifying marks. Ndo minongedzo kana kuti zvimiso zvinotiratidza. Ndo minongedzo yataurwa naPauro yekuti mubva maziva kuti chii chiri kutaurwa ipapa. Saka neminongedzo iyoyi pastor tikaibatanidza nezvatairinga kuna Daniel nazvakazarurwa, because pari kunzi anogara mutemberi anozvikudza achizviita Mwari. Mazvibata kai? Pari kubva panzi manje ukaverenga kuna zvakazarurwa kwatabva kwanzi achatonga kwe42 months. Isusu taakuziva kuti dzinorevei but ingobatai kuti 42 months. Ndochi makore mangani 42 months tisataisa uchiprofita 3.5 years. Saka munhu anogara mutemberi achizviita Mwari, achitora chinzvimbo chaMwari, ari wezvivi achatonga kwe3.5 years. Zvabatika kaizvo. Saka chimiro ichocho manje ndo chinoita kuti paite dzidziso iriko yandauda kuti muonei. Ndoda toita yekuverenga, ndakatoita kunyora because zvinhu zvandine ndichitoona kuti zviri pakati pevatendi. Panobva pabuda pfungwa imfundisi yekuti nyika yaakunoguma, temberi yekuJerusarema ichavakwa futi. Murume wezvivi anonzi Andikristu obva agara mutemberi. Panguva iyoyo vatsvene vaMwari vachaitwa raptured, vachibvutwa voenda kudenga. Andikristu uya obva atonga ari mutemberi iri kuJerusarema kwe3.5 years kureva 42 months. VaJudha nguva iyo ndo vanenge vaakuparidza. Saka kwe3.5 years kuchaitika persecution. Kana 3.5 years dzapera, Jesu obva abva kudenga nevatsvene, pobva patanga hondo yeArmageddon. Russia neChina varimo, hondo iyi ichirwiwa kuMiddle East.
musashamisike kuti idzidziso dziri kutodzidziswa pakati pevanhu dzitoriko dzidziso idzodzo dzinenge dzitoriko kuti kujerusarema temberi ichavakwa ndo muchagara andikristu. Pfungwa inenge ichitorwa pana vaTesalonika yamaverenga nekuti panze anorwisa Mwari achizviita Mwari achigara mutemberi. Saka temberi inobva yafungirwa ndeye kujerusarema. Saka yanzi pazvinoitika ipapo vatsvene vachabva varaptured, vanobva vabvutwa kuendwa navo kudenga. Saka yanzi nyika yese isara ichiparidzirwa nevaJudha wakuparidzira vasinganamate vasara nekuti vatsvene vaenda kudenga. Hanzi kana zvadaro pastor, then Jesu achabva azodzoka futi nevatsvene vaya kubva kwatanga after 3.5 years kana kuti 42 months kubva kwatanga hondo yaArmageddon. Hanzi Russia neChina dzobva dzapindira dzichirwa nani manje ichaitika hondo. Chandoda kuti muone bedzi respect yandoda kuti mupeka ndeyekuti idzidziso iri kutotanga paine panokorwa mubhaibheri, because pane panzikonzi 42 months pane panzikonzi mutemberi ndobva panzonzi anorwisa Mwari munhu wezvivi. Saka pakujoinidza pfungwa idzi panotobuda dzidziso yakadai. Isusu ngatichiswatanurai nyaya iyi kuitira kuti vateereri vedu vanyatsogutsikana kuti chiko chichanyatsoitika mazuva ekupedzisira takatasana naandikristu nekudzoka kwaJesu. Saka chekutanga chatoda kuona pastor ndechekuti icho panapa vatsvene vachaenda nemutoo upi kudenga, vapenyu zvese nevakafa. vaTesalonika okutanga chapter 4 verse 13 kusvika pa14. Pfungwa yatoda kuita papasta mainzwa here toda kuti papfungwa dzine vanhu dzekuti vane makunga avakanzwa kuti kuna andikristu nenyaya yekudzoka kwaJesu nekubvutwa kuya nenyaya yekunzi kune 3.5 years zvakamira sei. Saka chekutanga toda kuti timboona vatsvene kubvutwa kwacho vanoenda sei kuna Jesu vatsvene. Ndo tikuenda step by step. 1 Thessalonians 4 verse 13 to 14. Zvino hama dzangu, hatidi kuti mushayiwe kuziva pamusoro pevavete, kuti murege kuchema sevamwe vasina tariro. Nokuti kana tichitenda kuti Jesu akafa akamukazve, saizvozvo ava vakavata muna Jesu Mwari uchavauyisa pamwe chete naye. Saka pari kubva panzi vakavata muna Jesu Mwari achavauyisa pamwe chete naye. Saka kuti pasaite confusion ukuthi kuuyisa kupi ani mapavata pari kunzi Mwari achavauyisa vanenge vakutobva kudenga here vari kuuya vachibvepi. Ngatingotanga itaona kuti vatsvene vese nevatadzi vese vakafa vari kupi. Ndo kwavachauya vachibvepi kuti zvisatinetse ikangonzi achavauyisa kana tizozoti vari kubvepi vari kutobva kudenga nechekarere. Vakafa ezvino vambori kupi pastor? John 5 verse 28. John 5 verse 28. Musashamiswa naizvozvo, nokuti nguva inouya nayo vose vari mumabwiro vachanzwa izwi rake. Vakafa vese vateereri vari mumabwiro ndoanza iri kubuda kureva kuti havazi kudenga pari kukujekerai kavateereri. Saka ngatichinzwa kuti zvinoitwa neprocesi ipi kuti vazokumbana naJesu. Pana vaTesalonika paya pastor chapter 4 chiverengai verse 15 na16. 1 vaTesalonika chapter 4 verse 15 na16. Verse 15. Nokuti tinokuudzai neshoko raShe kuti isu vapenyu vakasara kusvikira pakuuya kwaShe hatingatongotangiri vakavata. Nokuti Ishe amene uchaburuka kudenga nekudanidzira nenzwi romutumwa mukuru nehwamanda yaMwari, vakafa muna Kristu vachatanga kumuka. Vateereri, pari kunzi panapa zvichaitwa hawo process yacho. Hanzi zvazvichaita ndezvizvi vakafa muna Kristu vatsvene kavo nevatsvene vapenyu hapana ari kuzotangira mumwe kuenda kudenga. Wanzwa zvataura vhesi? Hapana ari kutangira mumwe vari kuenderana. Ndaida kutanga ndarambidza pfungwa yekuti zvisaite kunge kune vamwe vakatoenda. Mazvinzwa. Saka vanoenderana nguva imwe chete. Inguva ipi? Hanzi pazvichaitika Ishe amene achaburuka kudenga. NdiJesu achatoya ari one. Kwaakaenda kuya kwaitoda kugadzirira pekugara. Saka ndiye ari kwezvino achaburuka ari one. Vakafa zviya tati vari kupi pastor? Hanzi vari mumakuva. Vari kumakuva. Ko vapenyu
vanoita kuda kwaMwari zvino vari kupi varimo mukati menyika, vari mukati menyu. Saka Ishe ndiye achauya, Ishe amene achaburuka kudenga. Hanzi paanenge achiburuka apa pane paine kudeedzera nezwi remutumwa mukuru. Mazvibata kaizvo? Zvichaitika rini kuburuka uku? Vakorinde wekutanga 15 verse 23. Vakorinde wekutanga toda kuti tinzwe kuti event iyoyo inonzi chii. Vakorinde wekutanga 15:23. Yes. Asi mumwe nomumwe padzoro rake, Kristu chibereko chokutanga, tevere avo vari vaKristu pakuuya kwake. Right. Panzikwa kapa. Saka panonzi pakuuya kwaKristu kana kuti the second coming of Christ, ndo iri kutotsanangurwa iyoyo kunzi vari vaKristu pavachamutswa ndepachadzoka Kristu. Saka zvinhu izvi pazviri kuitika vateereri, pari kunzi pachamuka vakafa, zviri kuitika panouya Jesu. Kureva kuti pasecond coming of Christ past ndo pane resurrection yevatsvene vaMwari vakafa muna Kristu, kwete munhu wese, those who are dead in Christ. Handitika. Saka tanzwa kuti Ishe achaburuka, vakafa vachimutswa, vakafa muna Kristu, vanobva vaenderana kudenga pamwe chete nevatsvene. But in case pane pfungwa iya yandaverenga yekunzi vatsvene vachabvutwa, zvinhu izvi zvichaonekwa here? Because pamwe noise, tanzwa noise iripo kuti pane izwi rehwamanda, but kuoneka, is this event visible? Isai mushona kuti zvinenge zvichitooneka here nemaziso. Chibva maverenga Hebrews 9 verse 28. Saizvozvo Kristuwo zvaakaitwa chibayiro kamwe chete kuti atakure zvivi zvavanhu vazhinji, uchazoonekwa rwechipiri asingatakure zvivi naivo vanomutarira kuti avaponese. Saka second coming of Christ ichaonekwa. Bhaibheri rati achaonekwa rwechipiri. Rwekutanga nderupi? Paive panyika, paakafa pakauva. Saka pakuzouya rwechipiri rwaJesu kuuya kwake hanzi runooneka. Saka harugone kuti titi achangobvuta vanhu asingaoneki. Kubvuta kunenge chiverevere. Saka chete ngoti hamusangambosangana nemavara acho here pastor anenge ainzi rapture. Chiverevere, kubvutwa. Asi Bhaibheri rabva rati paachamutsa vake vatsvene, irworwo runenge ruri rwechipiri, asi rwechipiri rwacho runoonekwa. Amenoti pakujekera ikapa. Saka zvichaitwa nemutoo upi? Ichichi chanyatsoitika vachimutswa. 1 Corinthians 15 verse 51 to 54. 1 Vakorinde chapter 15 verse 51 kusvika pa54. 1 Vakorinde 15 verse 51. Tarirai, ndinokuudzai chakavanzika. Hatingavati tose, asi tichashandurwa tose. Pakarepo nokubwaira kweziso, nehwamanda yokupedzisira. Nokuti hwamanda icharira, ipapo vakafa vachamutswa nokusavora, nesu tichashandurwa. Nekuti ichi chinovora chinofanira kufuka kusavora, nechichi chinofa chinofanira kufuka kusafa. Zvino kana ichi chinovora chafuka kusavora, nechichi chinofa chafuka kusafa, ipapo shoko rakanyorwa richaitika rinoti, rufu rwakamedzwa nokukunda. Saka Vakorinde iri kungotsanangura resurrection. Rumuko. Haisi kutiratidza taakutoenda kudenga. Hanzi navakorinde zvazvichaita pasta. Nyaya idzi dzinondinakidza because ndo pandiri kutotembawo napo pasta. Because kuti wakumana vanhu vakafa vakasamutswa ka. Hanzi zvazvichaita vatsvene vakafa nevapenyu vatsvene vese vachashandurwa, kureva kuti they are going to be changed. Kuchinjwa miviri yedu. Saka ndo zvataura verse 51. Verse 52 ndobva yachitsanangura kuti vanochinjwa hawo, zvikanzi sekubwaira kweziso, in the twinkling of an eye. Kureva kuti nguva yazvichatora vachishandurwa, senguva inotorwa neziso kubwaira. Very good. Vanenge vatone miri mitsva. Saka pfungwa yandiroda kuti ingoitsanangurai muchidimbu kuateereri kuti panonzi sekubwaira kweziso hapasi kurehwa kuenda kudenga. Pari kurehwa nguva yazvinotora kushandurwa, vanhu vachipiwa miri mitsva. Sei ndoda kuti pakoshe pasitaka? Ndo panobva pfungwa yekuti tichangokaruka tashaya vanhu vaitwa raptured, vabiwa. Saka manzwa ndati nyaya inoda kuswatanuka
kuti pane kakubvutwa here kachaitwa vanhu vongonyangarika. Bhaibheri rati kwete, pachaonekwa Kristu rwechipiri ndo pachachinjwa vanhu. Imboisaiwo mumashoko enyu Pastor. Zviri kubuda manzwisiro andoita ndeyekuti vanhu vanomuka, asi vachimuka vatopfeka muviri usingazofi, usingazoori. Pavanenge vachimuka, vapenyu vanga vasara vachitenda vanenge vachichinjwawo kupiwa muviri munyowani. Kumuka kwevatsvene vakafa nekuchinjwa kwevatsvene vapenyu zvinotora nguva inenge kubwaira kweziso. Thank you, Pastor. Chimhanyenyu toda kuti vateereri vanzwe kambo. 2 Thessalonians 1 verse 7 to 10. Ko vakaipa vanenge vari vapenyu chii chinobva chaitika kwavari? 2 Thessalonica chapter 1 verse ndeya 7. Yes. Nemi munotambudzwa kuti mupiwe kuzorora pamwe chete nesu pakuonekwa kwaShe Jesu, kana achibva kudenga navatumwa vesimba rake, mumoto unopfuta, achitsiva avo vasingadi Mwari navasingateereri evhangeri yaShe wedu Jesu. Ivo vacharobwa nokuparadzwa kusingaperi kuti vabve pamberi paShe napakubwinya kwesimba rake, kana achiuya kuzorumbidzwa muvatsvene vake nokukanukirwa muna vose vanotenda nezuva iroro, nokuti kupupura kwedu kwamuri kwakatendwa. Pauro ari kungotsanangura kuti pazviri kuitika zvinhu izvi Mwari nekubwinya kwake achiuya, vakaipa kana kuti vatadzi vanenge vari vapenyu vachabva vaurayiwa nekubwinya kwaMwari. Vanobva vaurayiwa. Toda uskosimudzira ipapo Pastor. Ngatimbonzwa kambo. Tinomuchingamidzai vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu Andikristu nekudzoka kwaKristu. Tapedzisira kuona kuti panouya Kristu vatsvene vachichinjwa miviri yavo ichipfeka kusaora, kubwinya kunenge kuina Kristu achiuya kuchabva kwauraya vapenyu vanenge vari vatadzi. Ngatichiona chimiro chinenge chine vatsvene pazvinenge zvichiitika izvi. Isaiah 25 verse ya 9. Isaiah 25 verse ya 9.
Nezuva iro vachati, tarirai, uyu ndiye Mwari wedu, takanga takamumirira. Iye uchatiponesa. Uyu ndiye Jehovha, takanga takamumirira. Tichafara nokufarira ruponeso rwake. Vakaipa pavari kuchema vachiparadzwa nekubwinya, vatsvene hanzi inenge yanguva yekufara. Vachitonongedzera kuti ndiye wetee takamirira nguva yese. Paverengwa kuna vaTesalonika kuya vateereri, Pauro abva ati nyaya iyi ingatendwe. Nyaya iyi iri kukurika muno mustudio vateereri haizi fiction. Ndo maitikiro azvichaita, ende zvatoo padhuze. Jesus is coming again. Saka kana zvadaro vakaipa vavafa nekubwinya kwaMwari, tangoone mapoka maviri, vashandurwa vanga vakafa nevashandurwa vanga vari vapenyu. Chii chinobva chaitika? Matthew 24 verse ya 31 till 24 verse 31. Chii chinobva chaitika ipapo? Matthew 24:31. Uchatuma vatumwa vake nehwamanda huru. Vachaunganidza vasanangurwa vake kunobva mhepo ina, kubva kurutivi rumwe rwedenga kusvikira kuno rumwe rutivi. Jesu Kristu haasi kuzoskotsika pano pasi pasi. Achabva atuma ngirozi dzake kuti vakomana, endai munounganidza vatsvene vangu vose. Ngirozi dzobva dzaunganidza vatsvene vaya vanga vakafa vamutswa, vachinjwa miri, nevenga vari vapenyu vatsvene vachinjwa miri. Ngirozi dzobva dzakokorodza vese. Pakadaro inzwai matsananguriro anoita vaTesalonika kutanga chapter 4 verse 17. 1 vaTesalonika 4 verse 17. Zvine isu vapenyu vakasara tichatorwa pamwe chete navo mumakore, kuti tichingamidze Ishe mudenga. Naizvozvo tichava naShe nguva dzose. Saka hanzi tinobva tatorwa nemakore dzine dziri ngirozi dziya, tese maboka mairaya, hapana anotungamira ba. Hakuna atatoenda kudenga, hanzi tese ka1 pastor tobva taanaShe nguva dzose. Ndo maitikiro esecond coming. Saka tichidzokai kuna Antikristu. Kwatanzwa nyaya yekunzi ari mutemberi ichavakwa kuJerusarema, neAmagedhoni ichaitika kuMiddle East. Saka dzokorai futi kuverenga vaTesalonika echipiri chapter 2 verse 1 to 4. Chapter 2 verse 1. Zvino tinokumbira kwamuri hama dzangu, pamusoro pokuuya kwaShe wedu Jesu Kristu nokuungana kwedu kwaari, kuti murege kukurumidza kuzununguswa pakufunga kwenyu, kana kuvhundutswa, kana nomweya, kana neshoko, kana nemwadi inonzi inobva kwatiri, muchiti zuva raKristu ratosvika. Ngakurege kuva nomunhu unokunyengerai nomutoo upi noupi, nokuti harisviki kana kutsauka kusati kwatanga kuuya, nomunhu wezvivi mwanakomana wokurashika asati amboonekwa, iye unorwa achizvikudza pamusoro pezvose zvinonzi Mwari kana zvinonamatwa, nokudaro kuti unogara mutemberi yaMwari achizviita Mwari. Saka nyaya iyi Mwari haasi toda kuti paite vanhu vanotsotswa panyaya iyi pasi. Kana kuti munhu akaruka akuzoti ndine zvandakaratidzwa nengirozi, hanzi even pakanyorwa tsamba kana pakaita mutumwa inoti ngirozi yoskotsanangura zvinosiyana nezvizvi, hanzi vanhu musatombochitwe zvachose. Hanzi nekuti kuuya kwaKristu kunotozouya uyu munhu ari kunzi Antikristu aonekwa. Saka chekutanga hanzi munhu wezvivi. Ndofunga tambotsanangura kuti chine ichi chirehwa ipapo utungamiri waive hwechechi munguva yeMark Ages ine muzinda kuRoma. But Bhaibheri kana chiti munhu wezvivi riri kurevei? Manzwa mubvunzo wangu zvakanaka. Kuti kana achinzi munhu wezvivi, kureva kuti munhu anoita zvivi. Aiwa, ndo zvatoda kuti tingoti swatanurei, because vanhu vese vanotadza. But kana autonzi munhu wezvivi kurevei? Endai pana 1 John chapter 3 verse 4. 1 John. Tikangodefine kuti chivi chii, tinobva taziva kuti munhu akaita sei. Munhu akaita sei. 1 John 3 verse ya 4. Verse ya 4. Mumwe nomumwe unoita zvivi unodarika nomurayirowo. Zvivi ndiko kudarika murayiro. Saka zvivi ndo kudarika murayiro. Saka zvinonzi zvivi kudarika murayiro. Saka kana munhu akunzi munhu wezvivi, kutoreva kuti intentionally ari kutotyora mitemo, kana kuti ari kutokurudzira kuti mitemo ityorwe. Muriona kuti nyaya iri kubvudzoka kwatati chidzidza kwenzi achachinja mitemo yaMwari. Sezvatakaona zviya. Saka nyaya yacho iri kubva yangaramba ichidzoka kunhoroondo yechechi nguva yeMark Ages, kuti utungamiri hwacho ndo hwaitungamira
pakuchinjwa kwemitemo yaMwari. Saka ndokuratidza kuti munhu wezvivi uku. Alright. Saka chatauda kuona ndechekunzi mwanakomana wokurashika. Alright. Ndo zvamaverenga. Nekuti antikristu anzi mwanakomana wokurashika. Wokurashika kureva kuti son of perdition ndo chirungu. Alright. Toda kuti zvitirerukireka. Toda kuona mumwe munhu mubhaibheri ainzi son of perdition kureva kuti mwanakomana wokurashika. Okay. Zviri CV yake tongonozviti tsve pana antikristu. Alright. CV moti chikwana Tiri kureva kuti asi vatonzwa tongoti CV kureva kuti zvinokudescribe zviri chimiro chako ndo chimiro chemunhu. ndo chimiro chemunhu. Right. Saka mumwe munhu anonzarwa ari pana John 17 pastor Okay. vhesi ya12 John 17 vhesi 12 anonzi Verse futi 12. wekurashika ndichiri navo ini ndaivachengeta muzita renyu ramakandipa ndakavarinda hapana nomumwe wavo akarashika asi mwanakomana wokurashwa kuti rugwaro ruitike. ari kurehwa ndiani apa pastor? ndiJudhasi kawa ndiJudhasi. umwe wevadzidzi vaJesu Mukangotovadzidzi nyatsotsanangura wokupandukira Jesu kauya akafamba naye 3.5 years asi akazomupandukira. mirai ndoda kuti mutange ndikati tell me in brief about Judas Iscariot. Isa yenyu neshona taurai nditaurirewo muchidimbu nezvaJudas Iscariot. ingoti gagaga zvamamuchita zvinhu. Judas Iscariot aifamba naJesu Right. pamwe chete nevamwe vadzidzi vake, Yes. asi utsotsi hwake hauna kupera. Aipota achiba. Nekuda kwake mari akatozopedzisira atengesa Jesu. Ndiye akazotengesa Jesu akamupandukira magona. Saka kana chinzi mwanakomana wokurashika zviri kunobuda chimiro chemunhu kana kuti chinotowanikwa muchechi. Inyaya itori yemuchechi. Alright. Anga achitombofamba nevamwe atendi but achitonga nevamwe asi iye ari kutotengesa Jesu, aritori against Jesu. Alright. Saka antikristu uyu vateereri musamutsvage. Pane vanhu vakadzi kuti antichrist ka vari kuti anti vari kutoona kunge munhu vari kutoona mumwe munhu asi kutomboda kuti bhaibheri rivhurwe. Vari kuona kunge munhu ari bhaibheri riri kuburitsa pachena kuti tarisirai munhu anotowanikwa pavatendi. Anotoone chimiro chinei chaJudhasi kuti aitokaundirwawo pavatendi. Ndiye antikristu anobuda mubhaibheri iyeye, ndokudzidzisa kwebhaibheri. Toda kuona panonzi achizviita Mwari. Okay. Ndokuti tinyatsozwa kuti antikristu akamira sei. Isaiah 14 verse 12 to 14. Haiwa wawaseiko uchibva kudenga iwe nyamasase, iwe mwanakomana wamambakwedza, wakandwa seiko pasi iwe ukuisira marudzi pasi. Iwe wakati mumwoyo mako ndichakwira kudenga, ndichakwiridza chigaro changu choushe kumusoro kwenyeredzi dzaMwari. Ndichagara pamusoro pegomo reungano, pamigumo yamativi okumusoro. Ndichakwira kumusoro kwamakore, ndichazvienzanisa newokumusoro-soro. Ndiani aida iwe? Ndisatanika achida kuenzana naMwari. Handitika pakuda kunamatwa. Wokuenzana uda kunamatwa bedzi. Aida kuenzana naMwari pakunamata. Saka uyu antikristu uyu hanzi anenge achizviitawo Mwari. Kuti kudii manje apa? Kureva kuti anodawo kunamatwa. Anodawo kunamatwa. Vateereri mukanyatsotedza zvakanaka muchaona kuti zvinonyatsojeka hamumborasike. Kuti munhu wezvivi kureva kuti ane chekuita nekutotyora mitemo nekuchinja mitemo yaMwari. Ndobva panzi mwanakomana wokurashika kureva kuti anotokaundirwa pakati pevatendi. Ndobva pabva panzi futi achizviita Mwari kureva kuti anoda kunamatwa. Nyaya dzeblasphemy dziya dzatambotaura kumashure anenge achida kunamatwa. Pasara manje pari kuita kuti vanhu vatarisire antikristu anenge ari kumiddle east kujerusarema ndepanzi anogara mutemberi. Tikaanza ipapo mushuwa kuvateereri vanobva vanyatsoona kuti antikristu ari kuuya nekupi. Handitika toda kuona kuti bhaibheri parinoti anogara mutemberi riri kurevei. Saka titotanga ine temberi yacho iyoyo iri kufungidzirwa iri kujerusarema pana John chapter 2 verse 16. John 2 verse 16. Verse 16. Yes, pastor. Akati kuna vaitengesa njiva, bvisai zvinhu izvozvo muno, musaita imba yababa vangu imba yokutengesera. Iri kunzi imba yababa vangu David. Mutemberi kavanhu vaitsinhanisa njiva vachitengesa varimo. Saka Jesu ari kutoti temberi yaive paJerusarema. Jesu ari kutobvuma kuti imba yababa vangu.
Alright. ndozvaatotaura iyo temberi iyoyo. But ngatimunzwei futi Jesu ateereri makore ati fambei kuti akaramba here achiti imba yababa vangu iyo temberi yacho, iyo temberi, because imba yababa ka kuri imba yaMwari ka ndo temberi yaMwari yataurwa nani navaTesoronika. right. Saka zveshuwa iri kuJerusarema ikaramba ichiratidza kuti itemberi yaMwari kureva kuti ndo muchagara andikristu. Saka apa Jesu abvuma kuti temberi yaive kuJerusarema imba yababa wake. But ngatimunzwei futi pana Mateo 23 verse 38. Tarirai, masirwa imba yenyu rava dongo. Manzwei pamaverenga. Ari kuratidza kuti temberi yaanga achimboti imba yababa vangu iye zvinezvi Mwari wacho haasisimo, akuti yani radongo yayenyu. akuita disown. Akuti imba yenyu ende radongo kuratidza kuti ugaro hwaMwari hapachisina. Saka even tikazopfuura pana Mateo, handi tikabva pana Mateo tinoenda pana Marko naRuku naJoni toenda kusvika unopera Bhaibheri, hazvichabatsira kuti tirambe tichifunga temberi yekuJerusarema. Because iye Jesu pachake akatosiya aiti aiwa yayenyu haisisiri yaMwari. Saka hatigoni kuramba tichiteedza temberi. Ngatinzwei futi imwe inonzi temberi neBhaibheri pana vaKorinde wekutanga 3 vhesi ya16. Ko hamuzivi kuti muri temberi yaMwari uye kuti mweya waMwari unogara mukati menyu here? Panapa Bhaibheri riri kureva kuti vatendi vese vanonamata Mwari vaya vanotorwa sekunge itemberi yaMwari. Mukuwanda kwavo wedha vamwe vari kuAmerica vamwe vari kuJapani, mukuwanda kwavo kudaro Bhaibheri rinovatora setemberi yaMwari. Ndo imwe definition yetemberi. Chatiri kudai pastor yeuchidzira teri kuti toda kutsvaga temberi yanzi munogara andikristu. Handitika right. Saka taona kuti yekuJerusarema ingaite because Mwari abva atotaura kuti haisisiri yedu yayenyu. Imwe yacho yanzi vatendi vese vanonzi temberi. Ngatione imwe inotaurwa neBhaibheri kuti itemberi pana vaKorinde wekutanga ivavo chapter 6 vhesi ya19. Chapter 6 verse 19. Hamuzivi here kuti muviri wenyu itemberi yomweya mutsvene uri mukati menyu wamakapiwa naMwari, hamuzi venyu. Imwe iri kurehwa apa muviri wemuKristu unotorwa setemberi yaMwari, bhodhi yemuKristu. Imwe temberi inotaurwa chiregai kuiverenga ndeiri kudenga. Hangamboendeko kudenga iyo ngatiisiyei. Saka paita temberi yaive paJerusarema yabva yatorambwa kunzi haisisiri yaMwari. Jesu akatosiya ati yayenyu yadongo. Koita temberi iri kureva vatendi vese. Andikristu haangapinde muvatendi vese pasi rese. Ndobva kwaita yanzi bhodhi yemutendi muviri wake itemberi yaMwari. Andikristu angapinderi mumuviri haangapinde. Saka iri kunge iri kusara ndeyevatendi vese pasi rese. Angapinde sei iyoyo? Kana vatendi vese vari temberi, iye anogona kungovewo mukati mavo asi achiita mabasa ake ari mukati mavo achingoverengawo amenoti zviri kuoneka here kuti iye kuti apinde vatendi vese hazviite, but angatowanikwa pakati pevatendi vese obva angokaundirwawo kunzi ari mutemberi yaMwari. Ndo definition iri kubuda panapa. Saka iri kurevei pastor? Because ndauda kubvunza mubvunzo nguva dzedu dzaakufamba. Ndabva ndanyora kuti so the Antichrist is counted among believers. Saka Antikristu anoverengwawo pakati pevatendi. Handitika. Saka pfungwa dzandoda kuti vateereri vedu vaende vakabata. Ndaita dzekunyora panapa pastor. Dzekuti second coming yaKristu inoya sei zvajeka. But panoda kuswatanudzwa ndepekuti Antikristu anenge achitarisirwa kupi. Saka kana Antikristu achigara mutemberi vanova pakati pevatendi vari pasi rese, zviri kureva kuti ngatibvisei maziso edu kuMiddle East. Ngatibvisei maziso edu kutemberi iri kuJerusarema. Handiko kwaanobuda ari. Chechipiri, Antikristu uyu haagone kuva munhu ari single one, asi munhu mumwe chete. Nekuti utungamiri huri kuwanikwa huri kukonzera nyaya dzatadzidza. Ndobva tati futi panapa Antikristu uyu achatonga here kwe3.5 years ari kuJerusarema. Pe3.5 years tati kudi pajeka kuti iwo makore 1000
260 akatanga muna 538 AD kusvika muna 1798. 1798 kureva kuti nenguva iyoyo kare andikristu anga atoko. Kureva kuti chiregai kuramba muchitarisa mumwe andikristu achabuda pamwe nekumiddle east achatonga kwe3.5 years, nekuti 3.5 years dzacho maakutodziziva dzakatongwa naandikristu 42 months dziya dzataurwa dziya. Ndobva tabva tati panapa should we wait for a future antichrist? Nezvatadzidza tingachamirira here andikristu anouya kumberi uko nezvatadzidza izvo? Minduro inobva yati kwete, nekuti akatouya kare ende bhaibheri rabva ratsimbidzira kuti achatozoramba ariko kusvikira panouya Jesu. Chingodzokorai mavhesi aya pastor, Daniel 7 verse 25 inongotsimbidzira, na 1 Thessalonians 5 vhesi ya 1, 4 kusvika pa6. Ingwaverenga yakateedzana tiite nguva yekunamata. Daniel 7 yes vhesi ya 25 inoti kudii about uchataura antichrist. mashoko okumhura okumusoro-soro, yes uchaparadza vatsvene, yes uye uchatsvaka mano okushandura nguva nemirayiro. Ivo vachaiswa mumaoko ake kusvikira nguva imwe nedzimwe nguva nehafu yenguva. ndiye andikristu. Saka tochidii kana tachenjedzwa 1 Thessalonians chapter 5 verse 1 nevhesi 4 to 6. 1 vaTesalonika 5 verse 1. Asi kana dziri nguva nemisa, hama dzangu, hamufaniri henyu kuti munyorerwe chinhu. Vhesi ya 4. Asi imi, hama dzangu, hamuzi murima kuti zuva iro rikubatei sembavha, nokuti imi mose muri vana vechiedza navana vamasikati, hatizivo usiku kana verima. Kana manzwa chidzidzo ichi, chishuwiro chedu nechishuwiro chaMwari kuti muve vana vechiedza. Zvinojeka pamwe zvajeka, zvimwe zvacho ngatirambei tichinamatira Mwari, anowedzera kuti zvijeke. Onekai vateereri. Tinotenda vateereri kuva nesu muchirongwa. Tibatei panhamba dzinoteera kana pangaita mimwe mibvunzo 0774 651 181 0774 651 181 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Tenzende tungamirwe mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwigete ndimwimo tungamirwe tenzende tungamirwe semana onyaradzwa unganyaradzwe nyanza mananda anomunzwa kana matinyarara emwete tenzi wenyanza tenzini tungamire apo ndasvika nyanza mananda ondishisa andichina zororo ndotsamira kune mwenga